kutaura nevarume kutoti beans inotambwa sei, inotambiswa sei kana masvika nguva yebedroom, nekutoti kune vamwe vasingagoni kana kuti vasingazivi kuti beans ichinhu chiri sensitive, kana ndingatoti zvinhu zvemukadzi, maprivate parts emukadzi zviri very sensitive. Unotofanira kutoziva matambisiro aunenge uchiita, hunge iwe unenge uchitoti unogona asi usingadi usingagone, uchingoita sei uchingorwadzisa mumwe wako. Beans inodyiwa nerimi beans haidyiwe nemazinya kuti nga beans inotambisa nerimi kuitambisa mune zvakanaka kusvika mukadzi anoita sei ozoita sport on, zviya zvekutoti watobata G-sport yemukadzi. Regedzai varume kubata vakadzi nemazinyo kana kutoti modzvanya nemaoko enyu kana kutokurunga beans ya nemaoko. Chinhu chiya chiri very sensitive. Kana wanga usingadzidza nhasi kutoti zvinhu zvevakadzi zviri kuseruko zvinotambiswa nemi varume zviri very sensitive, zvinoda kuhandla with care. Semu kutoti ukarohwa mabhora ungagone kufa kana warohwa mabhora, kana ukarohwa nhingirini yako chaiko, nhengo yako, unotofila kutoti haiwa ndaita zvimo zvinogwadza. Saka ndiyo magwadzira anotoita vakadzi kana munhu abata zvisirizo, mabhinzi avo kana kutoti matinji avo. Vamwe vanoita zvekuruma kana kutoti vamwe vanoita zveku nemalips avo. Zviye zvemalips zviri nane than mazinyo, nekutambisa beans inotambisa neringi. Ndozvandoti ndikuye ndikudzei varume vanenge vasingazivi kopai manotsi, nekutoti vamwe vakadzi havaita sei havazonzwisise, vanobva voita turn off, hunge waita sei waita zvakaipa. Beans matinji anobatwa zvakanaka, zvinhu zvevakadzi zvekunyasingeni zvinotobatwa zvakanaka, zvangofanana nezvenyu kutoti imimi kana chikubatai chinokufanira kukubatai mune zvakanaka kwete kudzvanya-dzvanya. I think ndataura zvawika. Torai manotsi varume, don't have pride. Izvi zvokutoti tese hatisi vagoni, tese hatizivi. Unenge uchifunga kutoti unogona asi unenge uchiita sei uchitokanganisa mumwe wako.